plus ndakati pavanenge vachiti muzindonzoka vanenge vachilitsa vanenge vachireva kuti donza mimba dziri kubva handika but nzira yadziri kubviswa nayo manje hazvisi too expensive for vanhu here zvinozova zviri kutiza vanhu kuti vanhu vaende vanoabhota neimwe nzira because izvi zvekuzoenda bhozi zvinosiya ndiri publicly exposed. Hazvitoiti kuti tonofumura kwanhu vese kuti handakamirisa zvangu hazvitoiti. Welcome mabereki, tiri kuno kumasvingo, tauya kuno kuzokurukura nemi. Tabva Harare tikati aiwa timotaura nevanhu vekumasvingo. Munofara here vabereki? Munofara zveshuwa here vabereki? Ndimapinda mubhazi ravanhu, mupeople's bus. Handiti aiwa maita basa matichingamidza matiningina mati alawa kuti tipinde tikurukure nemi. Handiti muzuva ranhasi tine topic yatoda kuti tibate tikurukure munhu wese ndasununguke. Handiti taurai, feel free, maopinions enyaya nebasa hapana ari wrong. Handiti saka tichitanga kudai tauti timbotaura timbonzwisana kuti toziva here kuti kana zvichinzi incest kana kuti makuna zvinoreve sunungukai toshandisa henyu kana maiki kana navakutaura kuti pane anoziva here kuti incest chii kana kuti makuna pachishona. Ana mama ana baba hatisi kuziva abhudhi angu ari washure irushanda shandisai yesaisa henyu padhuze. Saka makuna handiti I think kusangana kwemurume nemukadzi pabonde but vari vanhu vane ukama hwekuti either baba kana nemwana wavo musikana kana kuti vana sisi nabhudhi kana kuti macousins. Saka kukaucha ichishona izvozvo zvinonzi makuna. Handiti aiwa ndizvozvo chaizvo toziva hedu kuti zvinonzi pachishona hapana kuti macousins asi for the sake of clarity kuti vanhu vane ukama. Handiti angava sekuru nemuzukuru. Handiti hanzvadzi nehanzvadzi, baba namunda, baba nemwana, amai nemwana, zvinotoitika zvinhu izvi. Handiti since tataura kuti incest chii makuna chii pana akambosangana nazvo here anoziva vanhu vakamboita vakuna vakambopaza ukama kana tautaura pachishona. Zvakaitika kumusha kwedu zvandakaona but zvakaitika vaiva sekuru nemuzukuru vaigara vese mai vacho vanga vakaenda kusouth kubasa saka sekuru ndo vaigara nemwana nemusikana kupedzisira ndobva zvatongotsikwa ende nyaya yacho yakabva yatotsikwa nekuti vakangozvipedzera pafamily level vachiti tikazozvibudisa kuvanhu vanozoti chii vakabatwa sei. Nyaya yacho payakazonyatsotozobuda zvakanaka yainzi sekuru vakatanga kutobata mwana uyo ane 14 years apa anga atova ne21 years wanga kubva 14 kusvika 21 zvanga saka pazvasangana nerepu mukati zvasangana nerepu mukati nekuti vakabata mwana aiva mudikika. Pane vamwe vakambosangana nazvo here nyaya yeincest veukama vachisangana pabonde kana vakambonzwawo kuti zvakaitika kwananhingi kana kuna nhingi. Sunungukai zvenyu vabereki, tanisa henyu mamaika aya mama pamberi penyasa pamberi mabhegi pane chimuti chenyu chisimudzei kumashure pane ana mukambonzwa here anzvadzi samambosangana nazvo pamakambonzwa panenge yamakambonzwa here yamukagona ngoti pakurira muno andongorara zvinenge zvisori nomo mafungira zviri nomo here mukatonzwa kuti zviri kuitika munofunge vabereki ndo makuna acho ndo makuna zvodini munofunga kuti zofanira tikwaseka vanhu vakazikana kuti ndo zviri kuitika munhu esi ndaataura fungukai munofunga kuti zofanira kuitwa sei. Ini hangu ndoona sokuti seni nyaya iyoyo payakabuda mashura zvinhu zvakadaro hazvifaniri kuitiwa. Hapana here kana mutemo haubvumidzi here kuti kana zvinhu zvakadaro zvikaitika mwana akadaro makare handikaitonzi mwana anenge akadaro haatombofaniri kuzvarwa anotori mashura
ndiona sekuti kuitira kana munhu akazonzi abata mimba ka shamira tichasvika ipapa akuti chinozo pane zvimwe macultural norms here angapushire kuti paitike incest. Ndikatainge kuti hanzi muzukuru mukadzi vanhu pavanenge vakutamba kana kuti vanhu varikutamba chirambo paya kana pakutamba zvinonzi hanzi muzukuru mudonzvo wasekuru wenzimbo kuti kana vakanzwa nzara vanotyora vodya. Hapana vanhu vakuabhusa here zvinhu zvakaita saizvozvo kana kuti kana itongoriwo culture yedu hazvina basa. Haisi culture yedu zvinhu zvine basa izvozvo. Plus inani kuti pavanenge vachiti muzukuru indonzoka vanenge vachilita vanenge vachireva kuti donzva ingori expression haisi kureva kuti literally kuti donzva usadonzva muzukuru hanzi usadonzva muzukuru haisi tabu. Hanzi muzukuru mukadzi wotora kamuzukuru kogara pamakumbo pamakumbo ipapo kutora kamuzukuru togara mutanga kuto satoita sena mamwe mafungiro pane mamwe macultural norms ari munome kuti zvinhu toti izvi zvinhu zvakazopusha ndozvinozokonzeresa izvi. Tinenge tichitoti iyemi kana mauya kudai nenyaya idzi modzibudisa kuvanhu kuti varege kuramba vachizviita nokuti nyaya ikaramba ichitaurwa ichiparurwa paruzhinji nevanga vachizviita vanogona kuregedza nokuti vamwe vanogona kuita musaziva vachingoti muzukuru mukadzi sezvo iri tsumo yairohwa nevakuru kare asi nekusaziva vamwe vongoramba generation iramba ichingozviita. Saka mukutaura kwenyu kwamunoitawo kurambai muchingotaura nyaya idzi kuti vanhu vachirega varege kuzviita vazive kuti hama ihama. Kuti vanhu vanenge vachingonzwa iri sei vakuitora literally zvizaurwa nababa vangu kuti vakutodonzva paya vakufungwa kuti zviri kunzi chitotyora nzimbei autoidya ototsenga-tsenga. Saka ndauda kunda pane point yamambotaura sisi mukati poitika makuna handiti muhama iyayo pobatirana pane ukama kapa poitwa sei? Ndimbobvunza munhu wese tingambotangira pamuri paitika makuna ehanzvadzi nehanzvadzi kandi ndibaba nemwana pavabatira nhumbu munofungei nhumbu yakadaro? Ipapo pari triki pakuti vana anenge asina marikidzo anenge aita zvakachena saka hapana zvekuzviita potongochengetwa vazvinzi ndanzi muchembere guys saka otongochengeta hapana zvekuita bozi vanga vachida bozi kusungisa kuti kudhara inochengetwa anobanyira kuti munhu asunga but asunga kudaro hapana munhu achatarisa kuti munhu yakuita sei. Alright. Saka kutongosiya munhu achikuchengeta ana mama pabata mimba mama poitwa sei? Netwa sei mimba apa ndeyanzvadzi nehanzvadzi baba nemwana ngandamai nemwana mimba dzingozvarwa idzi nokuti unoita abortion munhu akafa kuti akabvisa anogona kufa saka yoche alright ndichibatanidza nenyaya yeabortion yavataura handiti I think muno muZimbabwe tine act handika yakapaswa termination of pregnancy and termination of pregnancy ndo inonzi incest yatiri kutaura nezvayo. I think pamutemo iyoyo is one of the reasons dzinoita kuti mimba igone kuterminatwa. But inoterminatwa sei? Vataura nyaya yekuabhota because zviri mumutemo zviri legal. Saka kana zviri legal vanokurudzira kuti mimba iyi inobviswa kuchipatara. Ishuwa here ichi nevabereki? Chovati because mimba inofanira kubva. Inofanira kubva? Hatingachengete mimba yakadaro. Saka ishuwa here kuti zvinobvumidzwa nemutemo izvi mambozvinzwawo? Abortion asika kune mimba dzokuti mwana unovanza kusvika ku7 months isingatombooneki. Alright. Mondoibvisa here. Akuseve ipapo yondobviswa here 7 months. Munhu afi here. Ndoconversation yatiri kudai. Nokuti vana kazhinji havatauri. Alright. Ende mimba yekutanga haioneki zvokudaro. Alright. Baba. Motongotenga imombe dzeucheka kama zvinotongocheka.
pane pasisina mama mafungire enyu hanzi pabata mimba pane mutemo unoti unokwanisa kubviswa munozoona sei? Ndoona sokuti mimba iyi kana zvazikamwa iri diki ka unogona kubviswa, but sezviri kutaurwa naBless kuti kana yaku 7 months haichaiti. Pane ponetsa zvapo kuti mwana wacho zvezvichingonetsa mufamily kuti pane pasisina yekutamba. Okay, saka tomboti ichiri diki iri kuya yakurumidza kuonekwa. Mama hanzvadzi yangu iri kukona kuti iyansandanzwa voice renyu pako rinogona kundipenyera but toita sei muinzwa nyaya iripo iyi paitika makunhakuna munhu abatira mimba paya yakurumidza kuwanikwa munozvikuridzira munoona sei? Kuti ibviswe manje iriski semati iriski kozi hapazikani zvinoitika after mimba iyo pakubva kwayo. Pamwe munhu anoona kungoti ukanganisika akatozosangana neproblemu hombe kutodarika kuti akidi atogara nhombo yake kusvika apona zvitori nayo. Inenge yabviswa kupi kuti pazokanganisika munhu paite riski ipapapa? Matange tanzwa sisi zvikanzi paita mimba yabviswa kunzi yaita riski inenge yabviswa kupi maonero enyu? Dzese dzinongobviswa dzinonge dziri riski? Ina ndoni sekudaro cause even kuzvarira kumba kune risk but pane probability yekuti mwana anogona kutova safe akaitirwa kuchipatara. So I think dzedu dzekubvisa ndega idzi ndapuwa mushonga ndo dzinoita risk. Plus kutobvisa mimba wachona panyaya iyi itori disadvantage cause takuita seta kusupporta futi zvaitoitika izvi kuti cause zvaitika saka ngatidai so probability yekuti azvizoitike futi haipo. Cause vanongobvisa futi kana zvazoitika. That's what I think. Saka hanzi na sister vangava ukaitira kumba pane risk asi mukaitira kuchipatara zvinenge zvise zvangova nekuzvarira kumba visati kuzvarira kuchipatara hanzvadzi taurai zvenyu. Vachipedza mama taurai. I think zvataura zviri right. Inini pfungwa iri kutaurwa nana mama hangu maonero avo kuti kana yapa 7 months vana havatauri vana vanowandisa nyaya but kazhinji zvinhu zviri kuitika inyaya yekuti hatina kungozvitaura muno because pamwe pacho vanhu vatanga kutobvunza zobuda papi hanimaona because havasi shuwa kuti nyaya dzikazobuda ene ndikazoonekwa ndiri kudzitaura iri hama yangu zvakaitika kuhama dzangu zvinozomira sei. But chokwadi chinoitika ndechekuti kana mimba idzi dzaitika idzi vanhu vanodzibvisa ende vachitotraya kuti zvisatozikanwa ende izvi ndo zviri kuitika mimba dziri kubva handika but nzira yadziri kubviswa nayo manje ndo yavari kuti handiti asi mimba dziri kuitwa mimba dziri kubviswa ndo zvatiri kurarama nazvo everyday izvi. Ndanchida kuwedzerawo pane zvataura I think zvimwe zvacho zvatozotaurwa nazvadzi vangu ava nyaya yanga vachitaura yekuti mimba dziri kubviswa. Chokwadi chacho ndechekuti mimba vana vari kubvisa tiri kubvisa alright because inini nditoriwo muyouth ende unenge wakatarisana nekuti uri kuti ndiri kuyunivhesiti mai vangu vari kushingirira kuti vandiwotsvakire mari yekuti ndiende kuchikoro ndozovozoziva kuti ndine mimba ende tiri kunobvisa kublack market. Naye hanzvadzi hapana here kuzvipatara uko hapana here dzimwe nzira dzatingashandisa dziri safe dzekuti alright kana ndadhisaidha kuti handisati ndaredi ndiri kuchikoro ndine zvandiri kuita zvimwe zvisiri kundigonesa kuti ndikwanise kudaro. Alright. Abereki mazvinzwa hanzi mimba dziri kutobata paitika ise iri kutobata ende vanhu vari kuzobvisa kudzimba tichitoziva kuti murume wenyu mama kana kuti mukadzi wenyu kana kuti sekuru wenyu kana kuti hanzvadzi yenyu yaita makunhakuna nemwana wenyu paita nhumbu hamuchada kuti zvizikanwe pakutongobviswa ponyaradzo zvobva zvavharwa kufamily panoitwa sei papapa vanhu ndo pari kunzi panoitika risk zvaurwa nehanzvadzi panoitika riski mwana akukanganisika poitwa sei baba mwana wenyu aita makunhakuna nasekuru tinzwe baba mwana wenyu aita makunhakuna baba mwana wenyu aita makunhakuna nasekuru paita mimba unomubatsira sei? Kutongoterminata kana chitemindating nguva yacho
oterminata saka asi sekuru wacho tinoona masecumstances acho kuti chii chaitika vakajwirirana here kana zvitori assault musekuru kuti ndasera sekuru makuda kuti vaita sei vasekura vandaselasi vandasei vaenda kujeri vaenda kujeri maita basa bozi itori mhosva iyi sei pane mutemo wanga uchitaurwa kunzi pamutemo wa1977 no-termination of pregnancies pane 3 macases eincest iri ipapo handiti pane incest pane rape handiti nepane kuti hanzi nhumbu yacho inenge ichizokanganisa amai kana kuti mwana anenge achizokwanisa kufa saka paincest apa patori nemutemo kuti munhu anotosungwa mazono pane mutemo panapa parodhi saka mukatikumbirawo kuti tifambe tinatakiwa ningi mukatobatwa kunzi paita incest mutemo wakutopindira handiti munhu akutosungwa kana anobhadhariswa fine mutongo unosvika kana ku10 years panyaya yenhumbu vakuchikwanisa unoenda kumapurisa kuti paita incest kuda uchi police report paitika police report iyaya munhu akuchienda kuclinic kwakunobatsirwa kunzi pane police report pari kuda abortion ko kana isiri under age chero asiri under age alright yebo alright zvaitika kuti zvose zvamuri kutaura izvi handiti hazvisi too expensive for vanhu here zvinozova zviri kutiza vanhu kuti vanhu vaende vanoabhota neimwe nzira because izvi zvekuzoenda bhozi zvinosiya ndiri publicly exposed hazvisi too expensive mangunyara kuti ndakuonekwa ndichifamba-famba ndichienda kunoclearwa uko kumakoti kuti ndizoterminata pregnant nekudii zvinosiya zviri publicly exposed mauya nenyaya yakanaka zveshuwa panogona kuti dhure bhozi kuti upiwe approval yekunzi inobviswe nhumbu panoda kusainwa nemadhokta maviri ekumahospital kwakasiyana saka wakufanira kuenda kuna dhokta yekutanga kuti ndo nyaya iripo pakaitika incest osaina oenda dhokta wechipiri oconfirma zveshuwa ozoenda kuti kuna koti kuti aya madhokta abvuma police report iyi chindisainireyo kuti mondidhindira kuti ndabvumidzwa kuti ndinobviswa pamuviri apapa so danger iripo ndeyekuti pakufamba kwese apo 1 unogona usina mari 2 nguva inogona kupfuura takuchisvika kumamanzi amachataura mamaya ma7 manzi aya haichabvisika yakura satochidiko nemitemo totasei hanzvadzi ndaona munenge muda kutaura taura yenyu ndapedzera kunzwa yekudhara shu munofunge nemaprocedure wayaya apa mimba iri kutokura zvimwe zvinhu zvoda ngoziva zvakadaro bhozi zvangaita kana nkomangu zveexposure ike zvotonetsa exposure zvekuti onikoyo hazvitoiti kuti tonofumura kwanhu vese kuti handakamirisa zvangu yavo hazvitoiti saka ndokuna zvichinzikwa zvipa mutemo ka but hakuna munhu anombomutedzera mutemo bhozi hapana munhu angada kuziva pamusoro pepersonal life yake nezvanenge achiita hazvibudi saka kwapa kunyara kunoudza mapurisa hazvitomboiti kutotozikanwe hazvitomboiti saka yongochengeta zvayo mimba hayo tongochengetwa vabereki mofunge nazvezvo kwanzi tongochengeta tenda kunyara bhozi kubvisa futi kanogona uraya munhu vari kusvika kuuraiwa ina hangu maonero andiri kuita nyaya ika ndeyekuti at some point mitemo pamutemo wedu uyu watari watutaura nezvawo panofanira kuchinjwa zvimwe kumbira kuti ndinda kubhasi anazova kuti munononoka mafambiro alright panofanira kuchinjwa zvimwe zvinhu zvakaita sekuti munhu anoapprova tsamba dzacho ndidhokta chete ende pachipatara for example kwandobva kumusha kwedu izvozvo dhokta pachipatara sometimes vanenge vari kana 2 ende unogona kuwana vasipo vese ende panogona kuita time vasipo handika but time yamuri kutaura inenge ichitongofamba but mutemo ndo zvauri kurikwaya haugoni kunobviswa mutemo uchirikwaya izvozvo saka indoona sekuti vakaitawo kuti even nurse kana amidwife aapprovewo vanambuya handika kuitira kuti tigone kubvisa zvinhu ende zvichiitwa secretly handika pasina exposure yanga ichataurwa zviya zviya I think zvosiya munhu ari safe ende utano hwake huri safe futi alright aiwa maita basa hanzvadzi saka taona kuti aiwa pari kuda kuti pangoitwawo
tsamba 1 kubva kuna Dr. Mochete kana mbuya anoziva zvaitika kuti tikwanise kubvumidzwa kuti sei kuterminata pregnancy inenge yawanikwa nenzira yeincest iyi. Handiti abereki maita basa chimwana kwacho ndechekuti vanhu vazive mitemo iripo, vanhu vazive kuti chii chiri kuitika kunze uko, incest iriko, nhumbu dziri kubatwa, vanhu vari kubvisa nhumbu muchiwande mumakona kumadzimba nenzira dzakaipa dzekuti vamwe vanozotya kuti munhu anozosvika pakufa. Asi mutemo unenge uchibvumidza kuti munhu akwanise kudzifambira kumapurisa, kuma-adult rape clinic kwokuti vanotaura newe muchiwande, hazvizoshambadzwe. Victim friendly unit kumapurisa iriko hazvishambadzwe. Saka fambirai nyaya idzi, mukaona zvaitika fambirai nyaya idzi ngadziriporwe. Kwaitika incest, musatye, mutemo unotibatsira uye ngatiadvocatere kuti chi panzi aiwanda pangoitawo munhu padoctor 1 kunozodhura kufambira madoctor akawanda. Maita basa vagare kumasvingo, tafara mataura nesu, makurukura nesu, ino inotwa the people's bus. Sati tangoburuka ndokumbirawo chinhu 1 ndozati ndokonongenda kunonotsai the people's bus 1 2 3 the people's bus. Tinotenda maita basa, muve nezuva rakanaka. It's